pedyo yominda yazara nemisumbu yaiva yese mubanije nepachibukutu tenziwe kupupura komu tinzwe stochimera vatumirevo vabati chiripoje nguwa vatumirema mwananije nepa masikati vatumirepa manerukwe sekwe vacheki tenziwe kupupura komu tinzwe stochemera vatumirewo vabati chiripoje nguwa imwi Maria tumira ungani zange simba ndijo basairo raperamu chafara kumusha tenziwe kupupura komu tinzwe stochemera watumirewo vabati chiripoje nguwa ndomutewera kweseko ndadziza komusembera ndotondera kundifira pamchinjiko weKalvari ishe Jesu anditungamira mrendo rwesenguva dzese ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari ndofarira mtemo wake ndoda anditungamire rudo rwake rwakanaka rwaereswa paKalvari ishe Jesu anditungamira mrendo rwesenguva dzese ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu pedyo ndosimira ndichaiona iyo shamwari yepaKalvari ishe Jesu anditungamira mrendo rwesenguva dzese ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu pedyo ndosimbira ndichaiona iyo shamwari yepaKalvari ishe Jesu anditungamira mrendo rwesenguva dzese ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu pedyo
yakosimbira andichaiona iyo shamwari yepaKalvari. Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari yeidine ndinotondera Kalvari. Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari yeidini ndinotondera Kalvari. Kazuwa isangano dzvene raMwari toda kukutendai nokuungana kwataita. Toda kutenda Mwari zvekare nomukana wokutaura ivhangeri yake mumazuva edu. Mukati mezuva ranhasi mufaro wangu kuti ndikuchingamidzei tisangane zvakare mukati mebhuku raMapisarema. Toda kuti timbodzidza imwe nyaya yakatikoshera tiri parwendo rwokudzokera kudenga. Mind you, pane chinhu chakakosha kugadzirira kudzoka kwake. Hatigone kuti tisvike pakufanana naye kana tisina kumbobvira tararama zvine chekuita nokufanana naye. Number 2, hatigone kuti timuchingamidze kana tanga tisina kumumirira. Saka nyaya yatinoda kuti tibate sepfungwa yakakosha mukati mezuva ranhasi inyaya yekuti patiri kugadzirira kusangana namuponesi tinenge takamira sei. What is required of us and how should we be ready to meet our Savior? Mukati mezuva ranhasi ngatisanganei pana Mapisarema chapter 23 pavhesi ndeya 5. Tichada kuverenga chapter 23 vhesi ya 5, but tingori neline rimwe chete ratinoda kutarisisa rakakosha for our study. Mukati menguva ino ndichaverenga Mapisarema chapter 23 verse 5. Inoti munondigadzirira chokudya pamberi pavadzivisi vangu, makazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopfachuka. Rechirungu rinoti, thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Now, pfungwa yandinoda kubata haisi papati A yeverse no party C, but it's party B yeverse after comma. Panonzi munondigadzira chokudya pamberi pavadzivisi vangu. That one haisiyo yatoda kutaura. Pfungwa yatoda kuti titore iri kuti makazodza musoro wangu namafuta. That's where we want to at least focus. Tombotsvaka pfungwa dzakatikoshera dziri pa statement iri. Munyori ari kunyora, let us not forget, tisakanganwa ndi David. David achinyora atanga nepisarema pavhesi ya 1 pa 23 ari kuti Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. As he was going down nenyaya yokufudzwa kwake, anoita a change yokubva from another field to another field. Ukatarisisa zvakanaka muteereri uchaona kuti panotanga verse 1 David ari kupa explanation yekusango muka pamwe chete nomufudzi, but paanosvika pavhesi ya 5 anoita editor otanga kutaura nyaya dzine chokuita nomunhu asiri musango but ari mumba, ari kubvisa status iri pasi ouya pastatus yakati kwirirei. Number 2, ari kutaura nomunhu waari kuti you understand better when I am talking about these things and their value more than these animals and their value. Kumashure anga ari kutipa pfungwa yokuti muka ine value yayo, mufudzi anoikoshesa, mufudzi anoitsvakira, ari kuraidza kutsanangura value yechisikwa chiri kufudzwa nemufudzi nenguva neeffort inoiswa nemufudzi. But paanouya pavhesi ya 5 anosvika otanga kubuditsa pfungwa yevalue that is put on assets. First one, anoti a table is an asset and it has ine value yayo yainokosheswa nayo yekuti kana iwewe uchiitarisa you approach a table with another value.
Anotenga table anoisa value pairi, zvichireva kuti mugadziri wetafura ane value anoisa pane zvaagadzira, agadzirirwa ane value zvekare yaanoisa pane tafura yaagadzirirwa. Now anozoenda pandiri kunyanya kufarira panguva dzinedzi ndepekuti ari kuti makazodza musoro wangu namafuta. Now tine zvinhu 2 zviri kukosheswa nemunyori. Chekutanga, munyori ari kupa musoro wake as an asset that has a value. Number 2, ari kupa oil, which is the crown to the head, which has value already. Ovati mafuta aya agara ane value yawo, akakoshawo zvekare. Saka we are mixing 2 valuable assets. Toti ichi ne value yacho, ichi ne value yacho, zvakakosha kudaro. Now panapa anobva ati iye, musoro wangu zvawakazorwa nemafuta hazvina kuitwa neni. Handina kuzvizodza, number 1. Handina kuzodzwa nemhuri yangu, number 2. Handina kuzodzwa neshamwari dzangu, but one who is perfect akasarudza inini with my failings and everything, anondisarudza, ondizodza. Now regai tichibata pfungwa yakakosha yekuzodza. Panapa pfungwa yekuzodza, pane chinhu chandoda kuti titsanangure pamusoro payo. Kuzodzwa, it's more like being set aside for a very important purpose. Haugone kuzodzwa usina chauri kuzodzerwa. Saka David paanoti makazodza musoro wangu namafuta, imwe yepfungwa yaari kukasika kubuditsa ndeyekuti you have made me special amongst everyone else. Vaivepo vaigona kuzodzwa, vaivepo vaigona kutora zodzo, but makaona ini ndakafanira kuti ndive nezodzo iri kudarika anyone else. You have made me a special guest, even kana pari pamutambo, because you saw me fit kuti ndinge ndakazodzwa. Saka pfungwa iyi yakakosha. When God is picking you, he is not picking you just for a mere purpose. You have an important purpose. You have an important mission. Yawazodzerwa kuti uite. Saka chawazodzerwa chinofana kuitwa pamazuva ako, nekuti hauna kuzodzerwa kuti ushaye chokuita, but wazodzerwa kuti kuve nechokuita. Makazodza musoro wangu namafuta. David ari kuti when you set me aside, makange muine a background check yamamaita, ndokuona ndiri fit kuti zvamakuda kuti ndiite ndofanira kuzviita. Saka pfungwa iyi ngatiibatei yokuti iyo sometimes Mwari anotisa parutivi for a main purpose. Isu patinoiswa parutivi tinozviona tisiri fit. Why? Because many a times when we are ordained or when we are anointed for a purpose, tinogona kufunga kuti mapurpose ataanointirwa ari epasi, haana kufanira kunge apiwa ini, zvaifanira kupiwa vananingi, but that is the special field God has anointed you for. Regai ndichiuya papfungwa inotinakidzei yandingada kubata maybe vechidiki vari pakati pedu. Inzwai pfungwa iyi pandinenge ndichitaura. Kune vanhu vazhinji vakazodzerwa kuva vanhu vepamusoro, but nenyaya yekuti when God was setting them aside, they also choose where to go, not where God has chosen for them. Muna kundinzwa zvakanaka vana vaMwari. Pfungwa yandiruda kuedza kuswedera nayo ndeyekuti when God is setting you aside, he is not asking you where you want to go. He is saying, I have set you aside for my purpose, not your purpose. Vamwe vedu takaramba zvataifana kunge takagamuchidzwa for the reason yekuti takazvitarisira pasi. Neimwe nguva ndakati ndichiverenga mukati meBhaibheri, munyori anotaura oti iye neimwe nguva muprofita anonzi iye ndoda kuti umuke ufambe rwendo uende parwizi Keriti, ndakarayira makunguo akubve zvekudya.
ndakafunga pfungwai ndikati if I was the one ari kurarama mazuva ano ndichinzi ndazodzerwa kuenda parwizi, I have been set aside for a purpose yaMwari yekuti ndimbomhanya parwizi ndopiwa chikafu nemakunguo, was I going to accept? Ndaigamuchira here? Ungagamuchira here iwewe kuti upiwe the least in community when God choose you to do that? Ngatimbobatei pfungwa iyi pamwe nemamwe mabasa atinopinda, ukanzi uri kuenda for the least pabasa, kazhinji tinoramba. Why? Because tinofunga kuti ratakupiwa iri does not fit us but it fits someone else. Tinogona kutenge tine a selection process yokuti vana ningi ndo vakafanira. Regai titore pfungwa iyi zvekare ndichitaura nevamwe vechidiki nditi kune vamwe vanhu vasina kupinda even muma marriages ari successful because vakati vaona zvakange zvasarudzwa naMwari, ivo vakati kusarudza kwaMwari kunenge kune kakurasika mukati. If God had chose this one, I was going to be happy. Regai nditi iyo, it is the anointing of God, it is the setting apart of God, not your setting part. Hakusi kusarudza kwako kunokosha but kusarudza kwaMwari. Why ndichinyanya kufara nekusarudza kwaMwari ndisinganyanyi kufara nokusarudza kwemunhu? Kwemunhu kunoona nhasi but kwaMwari kunoona mangwana. When God sees your future, he also gives you what fits zviri mberi. Future yako iri mberi iri mumaoko aMwari. Saka zvaunopiwa nhasi zvine chekuita namangwana, but many a times tinosarudza izvo zvatinoona zvichifita nhasi muna mangwana zvisingafite. Vazhinji vedu takavira mumaoko ekuparadzwa nekuti we have chosen the way which is not chosen by God. We have tried what God has not tried. We have tested what is not tested by God. Regai nditaure ndichitiyo, David anoti makazodza musoro wangu namafuta. Ukavenda muchirungu inoti you anointed my head. Pabudi pfungwa yekuti you are anointing, pari kubuda pfungwa yekuti zvakaitwa kare. Inzwa mteereri, mudikani hama, pfungwa iyi ndaifarira nenyaya yekuti pairi kufamba the thread is past tense, so the selection is already done. You can change, you can fight, but what has been done has already been done. We cannot change what God has ordained for our lives. Takasarudzirwa zvatakasarudzirwa tikaita naro. That's why nanhasi tichichema. Ndaitarisa imwe pfungwa inotinakidza on the very same verse. Ukanga uchiruverenga mune mamwe maversion inoti iyo you make me fat. Pakanzi you anoint my head. Inototi you make me fat. Inzwa pfungwa iyi mudikani. Kana Mwari achinga akusarudza akuisa paside for a purpose, that very purpose must not make you cry, but rather that very purpose must make you fat no enjoy it. Kune vanhu vaifanira kusimbiswa nemabasa avakapinda but havana kusimba nengari yokuti vakatiza vakapiwa naMwari vakasarudza vakazviwanira. You anointed my head. Who anointed you? Wherever you are today. Ndiani akakuzodza kuti uve pauri nhasi? Vamwe vedu takazvizodza nanhasi tinochema. Vamwe vedu takazvisarudzira and you always wonder why things are not working up. They are not working up because you chose it yourself. Vamwe pavaizodzwa iwe waizodza zvaunoda. Mwari paaiona iwe waigara wazvionera. Kune vanhu vane minamato inogara yakatokumbira kudhara, Mwari kana mondipa ndipei zvakaita sezvizvi. Kuri kuti mandipa zvisina kuita nezvizvi ndinoimba kuti hamusimi mandipa. But are you aware there is a will of God? The will of God is for many to be saved. Kana Mwari achiona kuti izvi zvaunoda hazvikuponese, he will not set you apart for that. Inzwa mdikani, imwe pfungwa yakakosha
panyaya yekuti makazodza musoro wangu namafuta, it's past tense. There is no consultation to humanity when God chooses to anoint you. Muri yako haibvunzwi, shamwari dzako hadzibvunzwi, anyone waunotamba naye kana waunoziva, pakusarudzwa naMwari hapana human effort. It is God and divine effort. Why does God do such? Because Mwari ane ruzivo runopfuura vanhu. Wherever you are, it is not your choice nor anyone's appointment, but God anointed you because He know you are the best person for that. Kune vanhu vazhinji vanoti dai ndiri nhingi, hauna kuita iyeye because uri best kana uri zvauri nhasi. Imwe pfungwa yandinoda kuti tibate ndeyekuti painyorwa vhesi iri rine background raishandisa. Which is that background? That very background ndo yevafudzi vemakwai vatava tichataura vana David. David anouya oti iye, during the time that I survived, tine zvinhu zvatakaona, tine vamwe vatakaona vachizodzwa. We have two concept dzatichada kubata. Yekutanga is the anointment of a person. Number two, tine anointment of an animal. Why would animal be ordained? Dzaisirwe imafuta. Number one. Number two, vanhu vaizodzerwe imafuta. Tikange taita izvozvo tinogona kubata pfungwa yakakosha. But lest we forget matangira ataita, anointment or ordination is setting apart for a purpose which is known to the one who anoint. Kuzodzwa kunoitwa zvine ruzivo neazodza, kwete ruzivo rweari kuzodzwa. Ari kuzodzwa anoendeswa panzvimbo inodiwa neazodza. Let me say statement rinotaurwa nevanoverenga mazuva ano rokuti iro Satan is busy mismatching people so that they don't go to heaven. Rakakosha kana ukaritarisisa. Some of us, we are in wrong marriages, not because we wanted money, not because we wanted material things, but because takaonekwa kuti we are candidates of heaven. Hence we were anointed by a wrong person. That's why we are in those wrong marriages, for the purpose that we don't go to heaven. Vamwe vedu taifana kupinda mabasa aita kuti tizororo nekuremekedza zuva raMwari, but takarega kuva neizvozvo. The purpose and the reason yakapindira wakaipa in our equation was for us not to go to heaven. Who has anointed you? Akakuzodza ndiani? David ari kubuda pachena achibuditsa pfungwa yekuti ndakazodzwa naMwari, makazodza musoro wangu namafuta. Pfungwa yekuti Mwari vakamuzodza haasi kuiramba, ende chaakazodzerwa haasi kuchiramba, because ari kuti whatever you chose for me, Lord, I am okay with it. Batai pfungwai tiinde papfungwa yokuzodzwa komunhu. Pahistory yatinodzidza yandinoverengawo mumazuva andakamboverenga, history inonditaurira chinhu chimwe chete. Inoti iyo during the time yanyorwa bhuku raMapisarema, especially the psalm iri panumber 23, kunonzi iko kwaiitwa mitambo. Mitambo iyi payaiitwa zvaiitika ndezvokuti kwaichuzwa anonzi guest of honor. Guest of honor kana achiuya aiwanikwa ari a person fit to talk to the people and they will listen. But aipfungwa vanhu vaMwari, hazvibviri kuti unzi uri guest pamutambo kana usina capacity yokuteererwa navanhu. So a background check was supposed to be done. Kwatariswa your fitness kutaura pamberi pevanhu, kwainzi uyu ndiye akafanira kuva mukuru pamutambo watinoda kuita. So zvaitwa saizvozvo. A council seat ine chokuita nomutambo yobvunzana ari sei zvonzi akafanira. Chinzwai pfungwa iyi vana vaMwari. Some of us kusvika nanhasi we feel we have no anointment or ordination of God, because the reason is your CV before God does not prove anything.
hauna chawati wazorerwa, hauna chawati wazodzerwa naMwari, because your CV doesn't tell anything. Kuri kubasa hauzikana kuti unogona here. So can God ordain you for a work? Vamwe venyu, you can't be even usher. You can't be even usher pa birthday revana vadiki, because the community cannot prove. What more of God? Nogara uchibvunza kuti vanhu havandisarudze sei pazvigaro, handioneke sei. Does your CV prove that you are capable? Saka zvaitwa nekomiti yoona kuti uyu ari capable. Chinzwa imwe pfungwa panyaya yekucheka background. Zvinotariswa kuseri hazvinei nechekuita newe. Kune maKristu mazhinji anoda kuudza community what they can do. It's not what about you say, but what you have done that can make you anointed for a purpose. Mwari haasi kucheka zvauchazoita, because unogona kubatwa newakaipa ukarega kuzviita. Mwari is more worried about what you have done and your intentions for what you are asking. Kune vanhu vanokumbira kuvapa musoro but vachida kuvhairira vanhu. You have been known to be munhu asingafariri vanhu but unokumbira kutungamira vanhu. Your CV tells us you cannot. Even God is worried about you. Saka CV dzaitariswa zvonzi uyu ndiye mukuru wemutambo murege auye. Pakuva mukuru wemutambo, imwe yepfungwa yandinofarira ndeyekuti aiudzwa an attire yokupfeka. Saka zvakange zvoitika pane mamwe mazuva andinoverenga, zvinonzi vafana venguva iyoyo vakange vachenjera zvakadaro zvokuti vaiti nguo yomutambo iri kupfekwa naguest of honor nesuwo toda kugadzira yakafanana naiyoyo, so that they disturbed the flow of the program. Saka zvinonzi izvo vafana vaitopfeka zvakafanana zvokuti vanhu vaiti auya voti aiwa handiye auya, aiwa handiye auya. Everyone would get confused who is the guest of honor, just because kune vafana vakange vaakupfeka nguo sedza guest of honor. Regai nditi nini, many a times in life some things are just close as ordained things, but it doesn't mean they are ordained. Pane zvimwe zvinhu zvinoratidzika pedyo nekunge zvakaanointwa ozve zvakaiswa parutivi for the purpose of God's work, tozvitora izvo zvakangofanana badza asi hazvisiri izvo. So by this time kwakazodhivaiswa a way yokuti mukuru wemutambo waifanira kugerwa musoro vhudzi rose. Kana achinge agerwa musoro vhudzi rose aifanira kuzodzwa asati auya kumutambo. The honor of the occasion, mukuru muridzi wemutambo ndiye aimuzodza. Amuzodza ndiye aiziva the saint number one and the type of the oil, zvokuti pasina kubiridzira kwazvaiitwa. Kana mukuru wemutambo ouya pamutambo womuridzi aizikanwa nokuda the type of oil that has been used by the owner. Regai nditi vanhu vazhinji tinobvunzana, why is it zvinoita sokuti Mwari haandishandisi? Why is it zvichiita sokuti inini kana ndikasvika panzvimbo I'm not respected? Imwe yeanza yandingangokurumidza kukupa ndeyekuti you are anointed by the wrong oil. Akakuzodza nepauri kuenda hazvipindirani. God knows his oil and you are going with your own oil. Those two will never match. You need to be anointed by God. Regai ndibate pfungwa iyi. Kwaizoti mukuru uya asvika pamutambo, mukuru akanga asvika pamutambo, one thing that I have picked for the time that I have seen my occasions achiitika, paisataurwa kana mukuru wemutambo akutaura. Hamuna kubata pfungwa iyi? Inzwai vana vaMwari. Pfungwa iyi iri kuti, if you see yourself arguing or competing with the people in any field, don't feel threatened. If you are ordained, you will always go on top. But ukaona vanhu vachinyanya kukwikwidzana newe, imwe pfungwa ngaikuudze kuti ndauya pa wrong position.
Don't fight for a position. Your anointed position will never be taken by anyone. Kune vanhu vari kuzvitambudza mukati menyika yatiri kugara. Ndatarisa madzimai, ndatarisa vakomana, ndatarisa vasikana vari kuedza kufighta for a position, to fight for an audience. Ndiwo neiwo, ndinzwe iwo. You must not call people to attention, but your presence must call people to attention. An ordained or anointed person must not call people to attention. The congregation must give attention. Kune vanhu vanoita ndinzwe ndione. Imwe pfungwa yandingada kukurumidza kukudza mudikani, kubaiwa jekiseni uchitsuka kutsvaga attention. It was not God's anointment. Unogona kuroorwa nekuti watsuka wakura, but that does not tell you are anointed for that marriage. Kune vanhu vakaenda vakanotsvaka zvokutsvaka kuti vafambise vagoisa dzimari muhomwe kuti vave neattention yevanhu, kana zvisina kuzodzerwa naMwari kuti uve nazvo. That is nothing but just a pseudo anointing. Ikuzodzwa kwenhema hakuna kwakunoenda. You will never say a word and the people will listen. Vanhu havateerere munhu asina kunzi ndiye mukuru wemutambo. Vanhu havateerere munhu asina kuzodzerwa mutambo. The main reason why ndeyekuti vanoziva kuti muridzi wemutambo ane waakasarudza kuti atungamire mutambo. Iwe ukauya uchitaura kunonzi unongotaurawo zvake. Reason is the anointment is not seen on you. Akakuzodza ne mafuta asiriwo, saka you don't have relevance. Number 2, the anointment of animals. Muka dzichifudzwa nana David, vaitogara vaine mafuta. Pfungwa yavaichengetera mafuta number 1 yanga iri yokuti nguva yavaifudza makwai kune kapuka kainzi nasal fly. Nasal fly zvayaita inobhururuka yopinda mumusoro, kazhinji inopinda nepanzeve kana kuti nemumhino yopinda. Kana yapinda, the problem of this fly inowanzoda kukandirira mazai mukati menzeve kana kuti kudhuze nekupfungwa zvichienderana nekuti yapinda nekupi. Yakandira mazai inoiriteta animal yapindwa mumusoro. Animal yotanga kana iri hwai yairovera musoro pasi dzamara yafa. So vana David vano anointa muka dzavo for the purposes of protection. Hamuna kundinzwa vana vaMwari. The anointment inoitwa kumuka was not kuita set aside the animal, but was to bring the animals into the circle of protection. Dzaiunzwa pane ruzhowa runochengetedza runova the anointing oil. Regai ndikasike kubata pfungwa yekuti you anoint my head. David aigona kuti you anointed my feet for my feet. Tsoka ndo dziri kukosha, ndo dzi transport. So my transport is anointed. But he knew kuti transport is not more important because the life is in the head. And if life is dead in the head, then the transportation will never make sense. God will not anoint where it does not matter. You anointed my head with the oil. So mukadza anointwa from nasal fly dzairarama upenyu dzakafara, because the nasal fly will not hatch its eggs mukati memusoro wemhuka yakaanointwa. Regai nditaure newemuteereri uchinzwa nyaya iyi. Whatever that anointed you, that allowed my eggs, a pornograph, to hatch in your mind, ndo zvinokudza kuti you are not anointed. Vamwe venyu pese chaunoona madzimai kana varume vasina kusimira zvakanaka as customers of your field because you are not anointed. Pfungwa dzako dzine mazai adzinadzo akatenderwa kupinda neanointing yawakatora uchifunga kuti iri right. Regai ndimbotaura nenyaya yenziyo. Kune vanhu vane nziyo dzakazara mumusoro mavo zvokuti ukamurega kwenguva pfupi anodziregedzera nokuwanda kwadzo, but pakukura kwadziri kuita nekustowa kwadziri kuita mundangariro mako, dzimwe dzenziyo dzacho hadzina mazai akanaka. That's why tichikuona uchidembedza mabhurugwa. That's why tichiona uchida kufamba wakashama. That's why tichiona uchifarira kusvuta nokuita zvimwe zvose. Usakanganwa munhu waMwari kuti whatever you do zviri kuratidza
kuratidza zvibereko zvechakaberekera mumusoro mako. Were you anointed to protect, or you were anointed to fuel the entering of the nasal fly? Vamwe venyu makazara zvinhu zvinomhura Mwari mumusoro, but unenge uchifamba uchiti makazodza musoro wangu namafuta. Rega ndimbokuudza imwe yenyaya inondinakidza ndeyekuti chinokuita kuti pese paunonzi uyai tiite Bible study ubatwe nehope inyaya yekuti mazai akakandirwa mauri haadi vhangeri ende zvibereko zvavo kuvatabadzi. You have no time for God. The reason is the nasal fly has hedged in your head. Makazodza musoro wangu namafuta. Vamwe vachipiwa protection from the evil doings and evil practice. You were given a fuel and a room to the nasal flies which gives you evil practices in you. Rega ndimbotaura imwe pfungwa. Oil inogona kufanana ruvara rwayo pamwe chete kana negavakava, but it doesn't mean they are the same. Some were anointed by the holy oil. And patiri kutaura ipapa, vamwe vedu we are anointed by crude oil. How can you see the results zekuti ndakaanointwa nei nharo dzaunoita panyaya dzekuita dzine chekuita nechinamato tells us kuti wakaanointwa nechi. Some were anointed by the oil. Mind you, rega ndingokupa imwe bonus yaungainda nayo, yaungateerera ukafambidzana nayo pamwe ikakubatsira. Whenever you read about oil in the Bible, in all allegorical stories, panyaya dzine chekuita nokuvandika, oil represent the Holy Spirit. So when David sometime kana toda kuitora hedu achiti you anointed my head with oil, ayedza kubuditsa pfungwa yekuti makaisa mweya wenyu mutsvene pamusoro wangu. Vamwe vachidzorwa pachivi, iwe unopinda muchivi because you are anointed by the wrong spirit. Vamwe vedu takazodzwa nemweya unotituma kuva zvifeve, vamwe vachizodzwa nemweya unovatuma kusava zvifeve, vamwe vachizodzwa nemweya unovatuma kushandira tenzi, iwe uchizodzwa nemweya unoshuva kushashandira tenzi. Inzwa mudikani, unogara uchiita nharo yekuti hembe pfupi iri papi, hembe refu iri papi. Pfungwa ndeyokungoti chakakuzodza ndo chinokuitisa nharo. You don't know the height of the longness and the shortness of your dress because wakazodzwa nemweya usiwo. Zvakakukoshera kuti uzodzwe nemweya waMwari. You will have protection, number 1. Number 2, you will have stability. Unogara uchichema kuti wai zvangu zvisingafambi. Chakakuzodza ndo chinotungamira vanhu voona kuti uyu mutamburi. There is no way we must give room kuti agarike iye akazodzerwa kutambudzika. Inzwaka handisida kukusiya usina gutsikana. Vamwe vese vezera rako vakarorwa. Iwe unozvibvunza kuti why am I not yet married? Ndiri kuzviziva kuti rutomhanya kuzvipindura kuti it's because they were anointed to be married and I'm not. Uri wrong. An anointed person haarorwe panororwa vasiri anointed. Those who are anointed do it their way, but those who are anointed they do it God's way. Inzwa mudikani, kana Mwari achinge akuita zvake hakuna anotaura. Those who are anointed kana vaakupinda, everyone will be sure kuti ndivo here vopinda, ndiye here akuzviita. It is because the time of God has come. But rega ndikuudze, kana usina mweya mutsvene achikuperekedza, zvichakuremera mudikani hama kuti ufambe parwendo rune anointing. You will always complain. Chinokuita kuti uonde. By the way, ndambokuudzai kuti imwe meaning yemamwe maversions eBible mu-NIV nana Good News vanoti you make me fat, while it's King James version richiti you anoint. You make me fat, ndinosimbiswa nemi Mwari. Vamwe vachisimba nemarriage nenyaya yekuti mweya mutsvene uri pamusoro pavo, iwe ichakuondesa. Vamwe vachiona Mwari in the birth of a child, in the marriage of a child, iwe uchange uchingoona rushambwa. The reason is you allowed the other spirit to anoint your house. Ndoda kuti ndipedze ndichitaura pfungwa iyi kwauri mudikani. God will never choose gender. God will never choose race. God will never choose location. God is waiting to anoint you.
But bear in mind, your CV must talk. Rega nditaure newe pandiri kutogara pasi ndichiti, your CV must contain everything that has to do with God. That is God's character. And God's character is the 10 commandments. Kana uchine rimwe zuwa, kana mamwe maitiro aunofunga kuti anopesana neari pa 10 commandments, don't ever think God is ordaining whatever you are getting. Basa rako, kana unaro uchiti ndakaripiwa naJehovha, ndoda kuti unocheka kuti unoenda kuchechi musi wechingani, ukangoona usingaende musi wakaendwa naJesu, zvinoreva kuti it is not God who ordained. It may be your pocket or your family that ordained you. Ukaona munhu waMwari, marriage yako iri kuflorisha, vana vako vachiratidza kuti vane vanoteerera, rigandikuudze, izvozvo is not the result of God's ordination. God's ordination has everything to do with his character. Whatever you do, kana zviri kunze kwekarekta yaMwari, ndokukumbira munhu waMwari kuti uye umbozvitsvakirawo Mwari zvaanowanika pachena. As you look for God and as you look for his ordination, this is one thing that you must do. Look for God and make your CV right. You will be a man of the match and the very person needed for the match. Tinoda kutenda tichava nenguva yekunamata. Ndoda kukokai vana vaMwari, sarudzai kufamba ne the character of God. Ruponeso is the main agenda yatiri kudanirwa naMwari. Mwari haagone kutizodzera kuti tidadire vanhu. Kana taita mari, Mwari anoda kuti tiitire kufambisa vhangeri. Kana tafuma, tibatsire dzimwe hama kuziva Kristu. That is the main agenda of ordination of God. You will not be anointed kuti udadire hama dzako. Only devil can anoint you for that. Vose vakafanana neni, kwauri ikoko kwawakagara hama, ndinokukoka kuti tisangane panguva yemunamato. Kana uchiti Mwari, ndizodzerei zvandakafanira kuzodzerwa. Vamwe vedu, we are anointed for the gospel, but we are not participating nokuti takafunga kuti zvinonyadzisa. We are joined kubva singers. We are ordained for different purposes. Inzwa mudikani, Mwari ane chekuita newe. Just give him a chance, he will ordain you. And the only chance that you can give him, kurarama zvinoenderana nemutemo ine gumi. Pedze usapikisana kana nomumwe zvawo pakati peyose. Ngative nenguva yekunamata. Baba wedu anodikanwa ari kumusoro kudenga, toda kukutendai nokuda kwemukana wanhasi. Zvatadzidza kuti vamwe vedu takafunga kuti ndimi makatipa zvatinazvo, ndokusaka tichidada. Vamwe vedu takazviwana tikaratidza nyika, takabvunza vanhu vakatiti munogona, takafamba nzvimbo tichidanwa nekuti taifunga kuti tinogona. But when you have talked to us during this time, taona kuti Mwari mune zvimwe zvamakatizodzera zvatinofana kuita, which make more sense than what we have done before. Anoint us for the purpose that you want. When you set us aside, we are willing, Lord, to follow your way. Titenderei kuva nemoyo yenyama, mubvise moyo yedombo patiri, tigona kurarama sezvamunoda. Mutizodzera basa renyu, mugozodza mhuri dzedu, mabasa edu mukufamba kwedu, tigova vanhu vacharatidza umwari pakurarama kwedu. Muzita raJesu tonamata. Amen. My faith looks up to thee, thou Lamb of Calvary. When human hope recedes, you are my hope. My faith looks up to thee, thou Lamb of Calvary. When human hope recedes, you are my hope. When sorrows loom on me, helpless I cling to thee. Help thou my unbelief, remain my hope, even when I have set my eyes on high. In your glories I delight. When darkness rounds me mount, show me
set my eyes on high. In your glories I delight. When darkness rounds me mount, show me your light. When sorrows loom on me, helpless I cling to thee. Help thou my unbelief, remain my hope. Ooh, eh, oh. Ooh, eh, oh. Ooh, eh, oh. Jesu ndiye nzira yeupenyu, anoponesa anenyasha. Hangandisiye ndichinetseka, ndiye tenzi mambo wedu. Jesu ndiye nzira yeupenyu, anoponesa anenyasha. Hangandisiye ndichinetseka, ndiye tenzi mambo wedu. Une zvigumbuso mukati memoyo, washaya ane hanya uya kwaari. Jesu ndiye nzira yeupenyu, anoponesa anenyasha. Hangandisiye ndichinetseka, ndiye tenzi mambo wedu. Une zvinonetsa mukati memoyo, ndi Jesu ane rudo uya kwaari. Jesu ndiye nzira yeupenyu, anoponesa anenyasha. Hangandisiye ndichinetseka, ndiye tenzi mambo wedu. Jesu ndiye nzira yeupenyu, anoponesa anenyasha. Hangandisiye ndichinetseka, ndiye tenzi mambo wedu. Ndiye tenzi mambo wedu. Ndiye tenzi mambo